Mufaro mukuru kuva tiine pachivhitivhiti cheZim HD apo patinouya tichitaurirana nhaurirano dzenyika yeZimbabwe mushure mekunge vaEmmerson Mnangagwa vanova mukuru weZANU-PF naVarakashi varatidza kuti ivo vari kuextenda temu yavo kusvika 2030. Naizvozvo varatidza kuti ivo havasisina urongwa hwokuita step down, so vachiwenga ndivo vanga vari next in line kuti vapinde paupresident, asi zviri kuratidza kuti murongero uri kuita vaMnangagwa hausi wekuti vari kuperera pa2028, nekuti tikatarisa security yavo yakaitwa reshuffle. maCIO avo vane mamwe matsva, vane musarudziro umwe vakuita, vakuisa hama dzavo kuti varambe vari papower kuita kuti vasawane chinovavhiringa kusvika 2030. Naizvozvo zvapedyo kubuda pachena kuti launch ye2030 yevision 2030 ichange ichitoitwa munyika yese. Naizvozvo titarise kumasvingo Midlands, pane musangano yakaitwa ndofunga maweeks apfuurei, izvo zvakaratidza kuti vaitotaura kuti Mudhara ari kufanira kunge achinosvika 2030, asi naizvozvo mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza kuvana veZimbabwe vanotambura kuti tinge tichisimbisa kurwadziwa kwevanhu kuti kurambe kuchitonga nyika yeZimbabwe. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe vanhu vari kuti vivha nero. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuona kwamunoita pachivhitivhiti chedu zuva nezuva.